Chemukando, mune Chikwereti chemali 130 plus yekudai. Ngona kuti mari yenyu yakusvika mari ma 165. 130 ndiye wakuziva. 130 ndiye wakuziva. Yakusvika pamari 480. Paiswa mari yakabereka. Imi muri kuti kudii? Imbotaura ikamutsvagirwa wacho nokuti makangoti ndiri kutsvaga mari aitsvagwe semombe yakarasika yekuti munotaura kuti handitozivawo kuti ndichaiwana here kana kuti handiiwana. Imimi ndimunotoziva matsvagiro. Mumwe nemumwe ari muno mamuri kuona vesa vanotsvaga mari asi nzira dzacho vanotoziva kuti aiwa ndakangwabva ndinoiwana. Imi hatisirisu tinokuzivirai matsvagiro enyu mari. Tati mari iri kudiwa inouya zvadini? Zvarini? Yeah? 2 weeks. Ndakatora mari zvishoma ndakakata mari ndikandakweretawo mari yangu ndikucheka vabi yangu ini ndakatanga kushayirwa nemwana asi kana une mwana achasearwarwa nemwana mwana ashama avabi yangu vanondidzidzisa ndobadaita kuti badadhonza ngova nditanga kuti ukanda mari yangu tanga ukanda mari yangu papamberi apo mwana bavunduka bakutanga upera asi kana une zvitaitechi mwana wangu vabi yangu ndakatunga amai vangu ini amai ende monditaura kuti vabi yangu ndavachindisa kuzikachi 1 ndo zvandaita ini vabi yangu vakaramba saka ndo zvinoita mukando wacho here ndaomerwa mbiya weni ndini kutsvaga chii mari zvisvo vabi yangu vakaramba vakadaro ndakazvisinei hazvina hazvo basi vakandidedza zvisvungu kunditi uyai funda ndakanzwa kurwadzira nokuti inini mari zvesvo amai vangu vanga vatenda nemari yekuti vaisonenda mesitiro uratika makaisa mari yacho unoenda kudzikira ndinono plus mwana ari kurwara anenge achida mari muvaisira une vakundodzwa kuti mari kuramba ichikwira andina kumbira here kuno vamwe kuti ndiseyo kustar 1 ndigone kubhadhira Chikwereti vakaramba vabi yangu vakaura saka manhaso enyangu zvondirwani kuti mari yangu imwe yandakakanda yacho yanyuma ndiri kunzisa kuti mari imwe futi pamusoro perimwe mari aniwo hakupabuda ya pari ipapo amai mataura zvakanaka asi imimi manje dai matoisa zvenyu sechikumbiro takadzokera kubumbiro remutemo ana amai ava vari right nekuti pamakasaina apa pairatidza kuti kana makawana zvipingaidzo zvinengei imimi makazongokundika chete hamuwane mari muchizobhadhara mari Chikwereti chamunenge muinacho zvokuti ini ndaitofunga kuti dai maamuri vamwe maifanirwa kutoisa sechikumbiro kuna Changamire kuti ndo matambudziko andakasangana nawo ndinokumbirawo kuti vamwe vangu dai vandinzwira pamwe inini ndandichionawo sekudaro uyezve ndinoda kutodzokerawo chero kuna ivo vemukanda. Ndakambonzwawo vamwe vachitaura kuti ana amai mimi ndimune mwoyo wekubereka matambudziko ataurwa imbotangaiwo mambogara pasi wofuti moyanzwawo kuti kodai ndirini iyozvo kune ana amai vane mwoyo wekubereka kutsanangura kwakuchiita amai avo vanonzwa misodzi ichijenga mumaziso pamusoro Changamire ndoda kupupura chokwadi pamberi pemwari sekutaura kwandazviita amai aya vanoda kuchichidzira sokudai dambudziko rakavawana rekushayikwa kwemwana takamira navo tikavabatsira rubatsiro zvakadarika ndobva zvazoya zvekurwara kwemwana wavo iye vanosvika matiri asi amai vavo ndo vakauya amai vachanofunga vanoitira zvomukanda takataura navo tikati munhu wamwari dambudziko ramutaura tiri kurinzwa asi chiri kuitika ndechekutika mari yemukanda munoiziva zvairi yakatorwa kuno uyu nouyu nouyu kuti vachasvika pakutora mari yani iyoyo isvike payasvika pari nhasi amai aya kana zvaraiti ngavatigadzirisirewo mari dzedu amai aya takandozombovaona tikasvika kuendesana kwanowedza naamai ava havana kudzoka taendesana navo kwanowedza vakapa mazuva aya vakataura ndingakubhadhira mari havana kuzoti tazoya kusvika kuya kuno kushungurudzika
chipi nokuti mari dzedu dziri kungorova. Madam mataura chidimba. Amai mazvinzwa kuti ichazopa vamwe venyu kuoma chi. Imi maomerwa amuna kuenda mudhuze mevamwe venyu kuti vakunzwei nekuti anochema ndiye anoziva kwaanonochemera. Imi makachema muri kumba kwenyu muchitumidzira vanhu amuna kuwana mukana wokunogara pasi nevamwe venyu. Ndinoimba kuti chero dai kwakuri kwekuti ndaitova inini ndinogona kukunzwirai tsitsi muchichema ndichikuonai. Zvine imi amuna kuenda kunochema ava vari kuda mari yavo. Soro ini kune vamwe vangu ini ndakatoenda. Asi kana pekutangisa chaipo chaipo ndakaona ndashakira mwana. Vari kuti takachema tese, vari kuti takakubatsira. Vakandiudza kuti hatisi kuzvikwanisa kuti tikubvisisa wane kuti vamwe venyu vacho chaivo tikakubvisira imi. Kuti ndichisimuka wanewo zvandaita. Vakati hatisi kuzvikwanisa. Chitovaudza inini nemuromo wavo. Yazinzwa ndianzazi. Nyaya inowanikwa ndikudai songo. Kabumbiro renyu nomutemo ndinokusungirirai. Panenge seuyari apa murimisi wefodya ari kugodhiselwa kana kuti vamwe varimisi wefodya vari muno vanobumbira mutemo wokuti vamwe vanenge vachibhadhara inonzi chii yekuti kana fodya yako yawana wachivhura mabwe kana kuti bhaunzi rako rakatsva inonzi chii inshuwarensi yei yekuti inokwanisa kuita sei kubhadhara inshuwarensi yei yekuti kana bhaunzi rako rakatsva unzi weinshuwarensi weita nhingi yavo zvavari kutasa kwavanoita ona kuti bhaunzi ikaita sei. Asi mubumbiro renyu romutemo izvo hazvima hapana inshuwarensi yamunoita sei yamunobhadhara. Kana vaya vakuri mafodya vaya kana vakaona vachivhura mabwe kana vasina inshuwarensi kwakubhadhara chete zvimwe zvichidiwa nechi nyangwe fodya yakarohwa nechivhura mabwe kana bhaunda yakatsva kwakubhadhara chete. Sori yamai kombirai zviri kudiwa chete nyaya zvinowanikwa paupenyu. Inini ndakati ndochikumbiro kune mimi vanhu mukando. Tinoziva kuti panyika pano kutonga ndokwaMwari. Nyangwe hezvo munhu akasikwa nomufananidzo weMwari achinzi anenge ari pamberi pokutonga. Muchiita zvinhu zvenyu zvemabumbiro emutemo inoda zvinhu zvamunenge muchizoda. Tarisaiwo izvo neizvo mangwana imi mucharwara kana kufa iwo kukanda kana kufiwa mangwana sokudza kuti kuita hama yavo mogozozvidirawo imomo zvinozova kuti zvinorerutsirawo uye asangana nodambudziko. Ndinoona kuti zvinokuitai kuti kana zvamunoita kuna Mwari zvinogamisirwa zvakanaka. Mukunzwa zvandiri kutaura? Ipapo tiri kukumbirawo kuti dei kuri kunzi anonzwa asinganzwa haanzwe asi isaiwo Mwari pamberi. Tinotenda Ndoshinzwa Mwari tinoisa pamberi nokuti izvi zvitakada kutarisa mwaka wakatorwa marika pane nguva yakareba totanga kuona nyama yavanhu asimuno vandabva kwanoudza havana kana kuzodzika kwatiri isisi hatibhoomesa takauya tinotora bhuku iri totanga taverengera munhu bumbiro romutemo anzwikisana nazvo here muda kujoina mukande uyai saka amai vakubva vazoenda kana kutozodzokawo patiri Aiwa chimirai makada iturike yapera. Reba nyaya maya varashiro mkurani Chemukando yakurugurwa tongo tinombura kana taita ndiri kuti vese vakuya pana pane Chemukando hapana watasangana naye nedambudziko rokuti ati mari kutaurwa ndina kuitora kana kuti kudi asi zvavachachema nei aiwa zvakwamuri chekamberi kuti muchagombera amaitanzwa kuchema kwenyu zviri pasi pemwoyo wenyu mamuri kuti mimi mari yeclub kusvika pakati apo ndindaiwana mamufungidza mazuva api amurikufungidza kuti ndakatona kudai ndaiwana dambudziko hongu tainza asida kuti isu tichinzwa kwamuri kuti muri kuti mari yeclub yemukando kusvika pakati apa ndendaiwana zviri zvekunyepa asi zviri zvechokwadi. Thank you.
project. Andina ngwari muno muri menyu wabuda muno. Amanda muso makarima. Imwe mkandi ya mkutamba kumu kusiru. Amanda kuwa mkutamba mkandi? Kutida utibatsirani. Ndimwe mudzimai nditaura kuti nyaya mukando yacho tinotoshingirira. Unenge usisinawo kana mari yacho, mbausidzika muri usina na sauti. Uchingova vada kuti daenda uno $2 ndakanda. Daenda una mari ndakanda. Ndine chinangwa chekuti panopera gore ndaimiso chimwe chinobatika chinooneka. Asi vision iyoyo zvese muona unenge uona unobva wapfudzika zvotopedzera vane mabhipi zvanamai vane mabhipi vamuri kuona ivavo. Akatarisa kuti vekumwe mukando vakaita zvakati zvanga ane shuwo rinozoda kuita zvakati vamwe vakatoita iye hana zvakabva zvotodzoka kumashure. Saka anamai vanoti mari bhipi nekuhakira. Saka ndaitoona sekuti kana madzimai matora mari ukaona kuti unokwa zvakuenda undakundika ibva watonotaura kuguru kuti handatokundikira chibva matobata mari yacho kuti haicharamba ichienda ichiswa interest. Zvakatonaka izvozvo. Pane kuti ungoramba uchindakatora 200 unaenda kutangira pa200 yaku 700. Kuda wangoona kuti chiri pa200 but ngaichimirira ipapa ndazvitadza. Chibata yangu yamakabheki makambotora iyaye. Kana yanzi iyo yanzi haibatwe. Ayo iyo itati hangu kuipiwa because paverengwa bhuku apo. Amuipiwe because yanzi kana uchinge watadza kubhadhira mari. Yakawanda ndakavapa. Yangu ini yakawanda ndakavapa. Chishingira kuti gandigona kuita zvinondiraramisa. Nhasi vapira. Iyo tainzwa. But umbiro remutemo marinzwa ravirenga. Umbiro remutemo ranzi kana vanzi wabhadhara 1000. Zvinonzwika here? Kana vanzi wabhadhara 2000. Wabhadhara 2000 yako kumukando yatoenda yakumukando. Asi wavanzi watadza kubhadhara zvanzi mari iyo hauite sei? Hauidzorerwi. Handiiwana nditi. Handichandakawana nditi. Nhasi kuti vakundudza kuti ndini ndine 700. Kuya ndakakandawo ndakakanda mari yakatowandisa. Iri kuri. Right. Imi mamai zvandaakuda kwamuri handiti matanzwa kuti makaita matambudziko amakasangana nawo. Ndoda kuti kupera kwaApril mariyo inge yavo. Makona michana. April asati asvika munoona kuofisi kwedu ndaonawo $50, ndaonawo 20, ndazoona pakati inopera mari iyoyo. Asi makasanga kuti hanya nazvo mangwana zvichazonetsai. Zvikunzwika? Vavarire mutsvage mari iyoyo. Iuya. Amai vatakatodza kuvanzwisisa nokuti nharo dzavainadzo hatimakazogara mupurisa ati ndakaenda kuvasungana. Izvo zvizvo vakataura kuti nyaya itondo kusegedzera kuti murume wangu hatombori anga hatombori mazviri zvoitaura ndikazvimirira ndegani ava chitaura kwamamba nharo dzavainadzo idzo ndo dzakatotadza kuvanzwisisa hatimukuzonodza kungoita munomo hatigoni kunzwisana nokuti tikati hatikupikidzana nevanhu nharo dzavainadzo idzodzo. Murume wacho ndimunomuziva ndoupi? Pane mumbano kana family yezana murume pana sababu wakavaka maduta. Murume wacho ndakasvika ndakamushinza akabva kupa chipatara makuya ndakazvikuruva vacho kubva tinonya dzingi idzodzo mutisvika muzukuru vangu takamusvitsvaga tikamushanda ndakudzoka ndichibva kuna amai avo wadhobha ndakasvika vapa ndakatozotaura navo titori kurunda murume wacho akaziva kuti urondikuri akati muchitaura muzukuru vanze ndopamba mwe ndakaramba zvimukanda tatoipedza inyaya yekuti tanzwa tsitso dzokuti vati ndakashayikirwa nemwana mumwe mwana akazopenga mwakazodimbazinzwa chokwadi. Saka tati isusu sedare ramambo tinonzwawo tsitsi asi tavapa umwedzi yekuti March, April kupera kwaApril takutanga kuvanetsera mari iyoyo. Hatakuda zvatinoitawo zvemapepa takutoda mari iyoyo asi nekuda kuchema kwavo. Dai pasina izvo takadaita kuti svondo inotoda
akuda mari yacho.